Ndinonzi Zvinoita ndinoshanda kuEpilepsy Support Foundation sakansela ndichibatsirana nemhuri dzevanhu vane pfari neivo vacho vane pfari. Pfari kukuvara kwemabrain cells. Kana mabrain cells aya akuvara anokonzeresa kusafamba zvakanaka kwemagetsi emusoro. Rega nditaura apa nechirungu ndichiti the abnormal electrical movement of the brain. Konzereswa nenzira dzakasiyana siyana. The major chinhu chikuru chinoita kuti vanhu vaite pfari macomplications anosanganikwa nana mai pavanozvara vana vavo. Macomplications ese aungagona kufunga ekuti mwana akura, mai vaita BP, mwana azononoka kubuda, kana kuti mwana anenge achibuda chiroira pacelvic bone nguva yoreba yeleba iyai, munhu anogona kuzoita pfari. Asi atizvione ipapo, togona kuzozviona kana after 40 years, after 30 years. Nekuda kwekuti dzimwe nguva pane pazoita a triggering factor yakuita kuti munhu azokwanisa kuita sei azichizotanga kuita masymptoms. And dzimwe nguva drug and alcohol abuse zvimwe zvezvinhu zviri kukonzeresa kuti vanhu vaite dambudziko repfari. Mahormones akasabalansa well mubody, especially pavana pavanoita transition from childhood to adulthood papuberty paya unogona kuona kuti mwana musikana paanotanga kuenda kuperiod ndo paanotanga kuita epilepsy. Inyaya yechi inenge yakonzereswa nemahormones asina kubalansa zvakanaka. Ndizvimwe zvezvinokonzeresa kuti then any general accident wadonha mumuti wakuwadzwa nemotikari, waita accident nemotikari, zvinokonzeresa any head trauma, kungokuvara kwemusoro, munhu anogona kupedzisira because mabrain cells anofana nenzira dzakasiyana siyana. Kukura chaiko, degeneration of the brain, munhu anogona kupedzisira aita dambudziko repfari. Vazhinji vaidaro vasati vaziva, kunyange zvekunzi isai mugoti vaidaro kana machiremba aitoisa kana maspatula, but vakazoita research. Through my research they realized kuti pfari haitapurirani and hakuna munhu anoita pfari nekuda kwekuti abata mate. Hakuna vanhu vakadaro. Ndofunga vabereki, sezvo ndataura kuti ini wacho ndine pfari, ndofunga kana mai vangu vangadeva number 1 because ndakatanga at the age of 10 hapana pavaindisiya ndichigwina vasingandibatsiri, vaitondibatsira. Saka musazesa zvenyu kubatsira vanhu vane pfari haitapurirana. Then zvekuti musai mugoti, first aid, maybe rega nditaure ndichiti first aid, rurimi, vanhu vanenge vachitanomedza rurimi. First aid tinoti take note of time, then tatarisa nguva tobvisa zvinokuvadza zvakatenderedza munhu iye tomusiya. Asi dzimwe nguva we are forced kumubvisa nekuti pamwe zviripo zvachona hazvisi kupushika. Asi tinokurudzira kuti musiye agwine kusvika zvapera. It has got inozvipedza yega. Kazhinji 5 minutes, say tichiti take note of time, 5 minutes dzakarebesa, munhu anofanira kunge amuka. Kana asina kumuka taakudaidza ambulance, but tinofanira kuisawo something soft pasi pemusoro kuti asaramba achiita se achigwina. And kana amuka tomubvunza kuti uri pamushonga here, because vazhinji dzimwe nguva inyaya yekuti havasi pamushonga kana kuti havasi kurapwa kana kuti vakangana kutora mushonga wavo, or else is their first time kutotanga kugwina kwachona. Mumabasa munonetsa kana especially ukadisclose. Saka kazhinji ndo pamunozoona kuti munhu anogona akaona kuti ari controlled zvakanyanya. Kunyange kuchikoro maparents vakangoona kuti mwana wavo ari controlled, they don't disclose. Munhu anongorarama sei papa ndikauya kana ndisina kukuudzai hamuzvizivi. Asi dzimwe nguva we are forced to disclose nenyaya yekuti basa rauda kuita dzimwe nguva zvikakuitikira uripo unogona kutya. Asi vamwe vazhinji vanorasikirwa nemabasa nekuti vadisclose. Saka vamwe vanongonyarara vachienda kumberi vakadaro vasina kutaura. Asi chatinotenda ndechekuti government yedu hatina, nekuti une pfari hakuna akamborambwa kuti ashande kubasa. Tinotorwa takadaro. Mabasa anorambidzwa kunyanyanya pilot inotonzi izvo gara wasiya. Then kudriver mukaita 5 years usina kuita any seizure unotenderwa pamutemo kuti udrive zvako, asi haudrive public transport, unodriver yako nemhuri yako zvisinei neavo. Then panoshandiswa machinery kana maseizures ako asiri controlled zvakanyanya zvekuti unoti ndarichaya, tinoti total control, haubvumidzwe kushanda nemachinery. Saka kazhinji patinoitawo isusu kubasa kwedu tichisensitiza mamembers edu nezvepfari, tinenge tichivakurudzira mabasa anogona kusavapinza panjodzi, kuti pavanokura totogara tatovaudza kuti chero ambition yako yange rekuti ndoda kuzoita pilot, tagara tazvidzima, tsvaga kumwe. Kana uri kuti ndoda kuzoita driver, haukwanisi kuzodriver gonyeti, gara waisa kusaidzi. Zvekuti paanozokura anongoziva kuti uku hakuzi kwedu, uku tinotambira uku. Machinery dzimwe nguva vamwe vanoshanda but with the monitoring zvakuenderana nekuti unonzwisiswa zvakadii. Kunyanya kuma-developed countries aiwa vanoshanda kuno kuti tiri kuita advocate for that kuti tisvikewo ipapo.
mishonga kuri kuwanikwa mishonga yakachipisisa yacho inodhura yacho hamwiwani zvachose. As the Epilepsy Support Foundation tatimbori nemadhona edu asi vamwe vachingoripo kuti tinoda kukubatsirai, but mishonga wacho unouya uri mushoma kuti tipe Zimbabwe yese zvinonetsa. Saka paunosvika you find kuti pa 1 week unenge wapera iwe uchinzi ndewe 3 months. Saka zviri kunetsa, vazhinji vari kunetsekana. Ndopatinozongovakurudzira kuita ma-income generating projects nekuvapawo pfungwa dzekuti kuti muite mari, because chekutanga pamunhu ane pfari usati watenga upfu hwako hwekutanga mushonga, because ukategedza kumwa mushonga unopedzisira wazvikwadza, because zvinonzi izvo kuramba uchidonha kana kuti uchigwina kana kuita ma-seizures uri kuramba uchikwadza mamwe ma-brain cells. Saka hazvizovani zvakanaka.